ndakatanga kunamata chechi chitori musikana funga ma 2005-2006 sandawanikwa ndikazowanana nemurume wangu 2007 ndakatotoendawo zvokutoroorwa ndakatotumirwa mari zvokutowanikwa chaizvo kutokumbirwa tikaya tikachatiswa kumasowe tikazoita mwana wedu wekutanga Daniel kaita wechi2 ainzi Shepard pahafa pataita mumwe mwana wechi3 ainzi Junior pahafa pataita mumwe mwana wechi4 ngari musikana pahafa ndisi Mabhiona ndakashayikirwa nevana 2 vakomana 1 musikana ndiriko pandazoita mwana anzi Jennifer ndikaita Classiat ndikaita mumwe watakati Makomborero yakazondipa kuti ndibude chechi Makomborero ye pavainamata zvakanaka vana vaitoenda kuchikoro zvinhu zvese zvanga zviri right ndaitomboendawo kunoshandirwa kwaishmaeri ikoko chitombonoereswawo sevanhu asi handambobvira ndakanamata ikoko ndokubva 2013 ndo pakatanga nhau dzekuti anasisi vakanzi endai munooneka kuhama dzenyu pisai magumbeze zvihembe zvemakara rasai munhu wese akupfeka zvewhite munooneka kuhama dzenyu muchitaura kuti mimi hatichisina ukama nemi. Saka sisi vakazouya vakandioneka ndikavati vachinditi inini ndakuda zvekuenda kana imi musingade kunditeera hamuchazi hama yangu nekuti inini ndakuenda kana ndikafa musarwadziwe munogona kundiona ndavigwa ndatofa nekuti hama dzangu dzakupo ndabva ndatanga kuchema ndikati sisi mimi mungandiudza kuti monditi takaberekwa tingori 2 vasikana monditi hanzi ndisarwadziwe kana mafa saka inini ndikatofa hamutorwadziweka ndipo wakaona kuti vakanganisa bvati sorry ndiri kuzama kuti zvoni nyange ukandiona ndafa usanetsekane idzodzo dzenge dzandivigai hama dzangu sisava pamashura apa vanga vakaita dangwe ravo rinonzi Daniel gesana 2008 musi wa 25 April Dani bvaita second akamutera mukomana ainzi Shepard akabva afa ne2 weeks anga asingaenda kuchipatara isunungukira mumba vaita third mukomana futi akamutera vaafa aikosora vana vaingoita chikosora vaende kuchipatara ane 2 weeks dzekuzvarwa vavazoita musikana anonzi Mabhiona ane 3 months vaafa asi vana ivava hadhizive kune makuva avo vaitonovigwa baba wavo vasipo mai wavo vasipo kana inini kana tete kana vasipo taingoti pamwe kunamatawo asi uchimbozama kumuonesa mumwe aita nharo ndokubva sisi vazoita Jennifer mupenyu Classiat mupenyu ndobva vaita Makomborero anozova akaita kuti vatize kubva kuKenani kwavanga wakugara Makomborero arwara ane 2 months atanga futi zvakamboita 3 vekumashure vakafavo ndobva vatiza bva vauya kubudiriro inda ndiri kumusha kwachoda sisi vadaro vasvika kubudiriro vakasvikira kumba kweshamwari yangu ibva yafona ikati yaone mwana murume wangu akatodaira tiri munda akati pane pamwe paungoti unongowesta mari uchienda maiguru nyange ukaenda hapana rubatsiro raunombowapa havadi kurapisa vana saka zvinobatsirei ndobva ndati mwoyo wangu uri kungonzwa kuti ndingoendawo ndinongoonawo mwana wacho sezvo ndisina mbobvira ndadini ndamuona ndobva murume wangu hana kuramba kuma3 zuva rodoka bva takwira kubva kwachoda bva tauya vadasvika nchisvika zvesho ndikasvika mwana ari kurwara ari kukosora ivo ndikati manga muchifungei zvikanza unomukweshesa nhova kuchulo anzi kwamadzimai ani mheno vakataura madzimai sara veve kuti vakweshe mwana nhova vakabva varamba vakati mwana wako uyo akutodini akutofa uchiro katoenda neko ari hospital haantosvika chitonzi adini afa vandafunga kuti zvino manje ndodii apa mwana wekundatiza naye kunokunda svika aramba kurapiwa ndakabva ndapera pawa miri wese saka ndaenda kutofa machitodii chitosheka makumbo chidedera nchidona kamwe kamwana kaitobvawo pachulo pachikoro paipo pakatonda uyendi kutakurire bhegi mama madya here ndakati ndadya pati zvandanda kufunga manje nezvandaudziwa ndanda kungochema kuti saka manje ndagone mwana wangu akutodii akutofa tinomubereke ndandafunga pamwe ndikatomubereka ndodini atofira kumusana fanaka ndasvika kumba kwatezero munini wangu ndopavatonditi munini wako hapa ari kumusha ndovatoti mbuya mwana ari kurwara ndikati mwana rudi ari kurwara ndikatodii ndandatobaipeni vatonditi saka chivafonera ndandavafonera vanogara kunonzi kwamaimona kweshamwari munini wangu vatogara neni zvakanaka ndontiwo mukoma
ndobva tatogara kuye vachisvika vakangosvika vachinitambidza mwana vachichema kochi hanza apa chisina vandadedza mbuya vemunext vanogara vailodgewo munext pamba patinogara pana atezvara vangu ndobva vauya vakati mbuya bva wamubudisa zigararwa mwana uyo akati mbuya mwana uyo ane nhova asaita mabaya ada kuenda kuchipatara kuchivati kiringindi sisi kuchipatara vairamba vakati baba wacho anozoti kudii kwaakazofa ndikati hapana kusiri kufa sisi ngadaiti anorapisa chi mwana ndofunga takapedza nguva tichinyengerana kusvika vamwe mbuya vedu vazouya bva vataura naye ini bva vachitaura naye bva ndabuda kumhanya kwaishimai changa chaachina ichochocho chandakamhanya kwaishimai kwacho chiti pamwe baba vacho vauya kuti vapinde chechi svika zvanzi madzibaba pavana kuuya ndikati kwemi madare hamukwanisa kundipowo here kundibatsira mwana wamadzibaba ari kudini ari kurwara handapiwa dombo zvikanzi munodziisa mvura muisa tusout momumuisa anopera mabaya ndikofunga kuti kumashure kundo zvavaingoita futi ndasvika ndichisvika ndichitopopota ndichidzoka rodhi ndichitaura neshamwari yangu yanga yandiperekedza ndobva ndasvika svinambuya abvuma kuenda kuchipatara vandati isati chaenda kuchipatara mari zvandinayo handei ku24 hour pahasha budiriro vataenda mwana bva anoiswa paoxygen vabaiwa mainjection zvikanzi watotorara pano kuti mwana uyu zvakamunyanyira saka inini mbuya wangu bva nditobva ndinyengetedza zvakanaka because taitovata tone belief yekuti mwana afanoenda kuchipatara chichi taitovawo mazviri ende taitozvida mazuva acho iwayo bva tatoenda kuchipatara kwekwe takaenda kwaprivate kunhirikini pabudiriro 2 bye atokutobva akurukurwa nyaya yacho nemunin'ina wangu bva atorapa mwana bva atomubaya majekiseni emabaya tobva tatorara ndaitotya kutorara muchipatara ndikati ndasa ndakamborara muchipatara since kuzvera kwandakaita vana vangu vese ndakazvara vana vangu 7 ndiri ikoko 4 variko 3 vakashayika saka ndobva ndadini ndarara kuchipatara kwekwe ninongo vatoti asisirarai mwana akaiswa paoxygen pandatora tomuka mwana makuseni zvatova nani pabaya makuseni vatanzi ndaikumba ndokuti akatotuhwira tsitsi akatipa review yaichi mahara vatozodzoka kureview zveshuwa mahara dokta akatota atova right saka bangura vanambopfira vazofona ndobva ndavafonera inini vadaira foni vakati sisenyu mabviro avo vakaita kuno inini handiuye ikoko ndati kubangura mufarere kuti mwana apora akati aiwa ina handiuye ikoko iye ndiye achaita semafungira ake saka tagara 2 weeks there sisi abva ati ina ndichadichi murume nekuti mwana wangu ndatomuona apora bva ndati ho saka mama titoita sezvanzi anotora vana vangu vakasara saka papera masondo mairi patakazodzokera kukena ndakunotora vana vangu kuti ndakuda vana vangu vati haya mota bva tauya kuno kunyabira tiri inini nasisi nadhiraivha wedu netuvana twedu tudiki tucheche tonga twinato vatasvika bva vamisa pamasowe ndokubva vadini vataura nabanguru yanga yafriday yoyo takauya iri friday nekuti vaiti vanonobatika chefriday wataura nabanguru zvakataura ndambozvinzwa ndaenda kuenda pandasvika takatosvika vanhu vari pamasowe ndikatoti ndokumbiro madzibaba dii vauye kunze uko ndikatopfugama pamasowe bva vatobuda saka mwana unzi madzibaba dii ndipatobva vasunungura vanhu akati maidhani vanenge vauya nechimiro chisina kudi kunaka vaifungidza kuti mwana uya atodini afa vatouya vakadzi vakanoungana pamota umwe akandiunganira ko mwana akazodini kati mwana atori right atori kokupi kumota kupozi mota yedu yakamira pana pasi kumutuku ndokwangu nerodi pana pari pamasowe toona zvishuwa mwana atori right pataenda kumanda chandakangokwanisa kutora ndakangotora hembe dzevana dzimwe dzakasara ndikatora nevana vangu zvimwe zvese zvindakadi ndikasiya ndokutiza kwandakaita nemwana wangu ndopandakatora vana vangu tovasikana ndopakasara mukomana anonzi Dhani wandrikuda yeye kuti ndibatsirwe nemapurisa adini auye pavana vangu vese vavo vese vari 4 varipo kunze hakuna kana nebhebhi ende hatina kana kuti kandirombobvira tanotsvagira kana birth certificate kuti tiri kutodawo mabhebhi saka izvi ndo zvakundinetsa kuti vasikana vari kuenda kuchikoro kudwa mabhebhi kwaRarare zvikoro zvese zvemari zvinoda mabhebhi kuti vanaenda kuchikoro ndaitombovaendesa kumakoleji but nemakoleji pamwedzi ndakazvikundikana nokuti kunodiwa mabhebhi kumapuraimary kutaundi saka unonga watodze mutano wanziza kumusha nekuda kwokuti havana mabhebhi asi still kumusha iko vari kutonetsa maijeni toda mabhebhi ana jeni unonga jeni fatova grade 4 akatoenda icd yake ine b izvo zvatova grade 4 klasi yatova ritoenda kuchikoro tova grade 2 saka uyu akasara Dhani haana kutombobvira akaenda kuchikoro
2013 yarowa mapisa ndopanga ari kumusha. Mbuya vake ndovanga vatombomendesawo grade 1 but akangoenda nofunga zvemazuva efirst term ndopakabva paburuka mutemo waMwari uyu wekukenani ndopakabva dini asiya kuendawo kuchikoro aive kumusha. Ndobva ndakatoenda kumusha kwekwaMutare ndikatonomutora tikazombodzokera futi uyu makomborero atova negore ne2 months. Baba vaDhani vakaramba kuti nditaure nemwana wangu Dhani but Dhani aichema aingochema zvezvokushungurudzika kuti mama kuti aiti mama akuda nezvangu here kana kuti chii but mwana aingochema. Ndobva ndamusiya ndobva ndazodzokera futi amwene vangu vauya mai vavo baba Dhani kubva kumusha kwaMutare ukada unoonawo muzukuru wangu vataenda kwete kasvika baba Dhani vaiva siku vanga variko vaiva kamuviga kusvika isusu takadzoka tinazombomuona kubva ipapa ndisanamuona svika nanhasi saka ndinofunga kwati zvatova kuma5 years asati ndaona mwana wangu. Saka kusara kwakaita Dhani ngeke ndobva tadzokera kumba. Tadzokera kumba ndobva takangotanga kugara nasisi makomborero ane gore ne2 uya anga abva vane 2 months bva wambodzoka kuya kuzoona mwana vavasvika vataura nababa wacho mwana wakamuona zveshuwa asi akarambidzwa kutaura nemwana asi mwana anzi aichema ndokubva sisi vangodzoka vasina kutaura nemwana pavakazodzoka ane gore ne8 nambuya vamakomborero amai vabanguru baba Dhani vakasvika banguru badhani vasipo. Dhani we anzvengeswa inga iri nguva ino yechibage anzvengeswa vakagara kusvika vasina kuona mwana vachinzi tamutuma kwakati sisi bva wadzoka nekwaitwa mutuma semunhu akambogara kuKenani ikoko bva vamushaya svikanzi anambobvira auya kuno ndokudzoka kwavakaita kubudiriro vanga vasabvumidzwa kuoneka nemwana nyanga kutaura nevakadzi ikoko pavakaenda ipapapo sevanhu vesano kwakagara ipapo vese taingobika poto 1 sadza rana baba raingopakurwa rokonzi kuenda kudare rana mai ndorosara pakurwa namai vachidya vatatu vanodya 3 vamwe 2 vamwe chichi vana vapakurwa nemizera yavo nokuti kune vana zveshuwa saka vana vaidi vaipakurwa mizera yavo vana vachidya ndomagarira asi bedroom kana wanga une vakadzi vaviri vaipinda iso bedroom 1 kana mumwe chete wako bedroom ndoyataita yake but kitchen yedu yaingova 1. Saka mimi makatobva koko mana maini hero. Aiwa ndansati. Murume wangu akatosara akatokuenda makore maina asati awana. Kazowana mudzimai wakawana asati akazobva mudzimai akatanga kazoshaya. Mukadzi waitsvagwa nemurume aitotsvagwa ndiana vanhu vanomutsvaga asi nangu handambova ndakambobvirawo ndawana tikatiwo baba ndibatsiriwe nokusaidi kana maona munoya ndototiitogara. Ko panyaya yetauro yekuti kana muchida kutengerwa zvivharangozi kana zvipfeko zvemukati nababa vaitanga vaenda kuna mambo chingave chiri chokwadi here kana kuti manyepo yevanhu kutaura kwavo? Mazuva pataigara kwainzi kana mukaona kuti zvadaro kwaingopuwawo mai mari kunonzi amai Dhani ndimwe anodi mari iyi ndabva kudare ndemototsvagira namai zvipfeko zvemukati mai ndovaenda vanotenga.